Makadini makadini rudzi ini kuno hupenya. Ini mbiri yangu ngunonzi Masimba Mukwanhiri kana Chisi Oneka ruzhinji nzvera. Nhasi ngouya nedzidziso pamusoro pegukumba renhunha rinowanikwa munhorera guru rinoera rudo. Gukumba iri rinonzi pachinogara denga nzvimbo. Nguva yakadarika kana yakapfuura kwakakurukura pamusoro pezvemagukumba pira rokuvamba rinonzi zadzisa shoko mashoko. Ukakurukura zvekare rimwe gukumba rinonzi ngova nguva mazuva. Nhasi wakukurukura pamusoro pezvegukumba rinonzi pachinogara denga nzvimbo. Mugukumba rino rinonzi pachinogara denga nzvimbo ndomunowanikwa madenga gume ayo muponesi vakasika vakarongedza zvinhu zvavo mumadenga ivayo. Chikonzero madenga kana denga zvinoreva nzvimbo pachinogara. Saka kune madenga gume ayo musiki vakasika vakarongedzera zvinhu zvavo zvose zvavakasika mumadenga ivayo. Madenga ivayo kana kuri kumareva kune midaidzo yakunopa madenga ivayo mururimi chohuvamba umbeya. Kana kuri kududza mururimi chohuvamba kuna dhonhi, mhosite, hovhiyu, vhorinhesa, mhoni, josite, dhotinhe, hosi, nhohu, pohunde. Kana kuri kududza madenga ivaya mururimi rechikangozveko kuna gadzika, chisichisva, ava, chivenyanya, chiriko, chaicho, kumbira, muvambi, chidzorera, pachabva. Kana kuri kumadudza madenga ivaya mururimi reEnglish kuna Sun, Mars, Earth, Venus, Moon, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto. Madenga ivaya zvekare anomiririrwa nenhengo dzomuviri womunhu. Chikonzero muviri womunhu Musiki muponesi Nyadenga Samasimba ose vakausika muviri iwowo uine nhengo dzinomiririra madenga ivaya ari gume. Nhengo idzodzo ndodzinobamba kana kusevenza nemasaisai emadenga ivayo. Chikonzero denga rime nerime rine masaisai arinobamba nekusevenza nawo. Saka nhengo dzomuviri dzinobamba masaisai ivayo ose. Saka mumuviri womunhu ndomunobva mabambanidzwa masaisai ose ari gume emumadenga ose gume akasikwa. Saka masaisai akazara ose ari gume anobva aumba kana kuvaka chinhu chinonzi fungo. Saka munhu unobva wasevenzesa chinhu chinonzi fungo. Madenga anosevenzesa masaisai. Munhu unosevenzesa fungo. Chikonzero mumunhu ndomunobambanidzwa kana munobambana masaisai ose gume anosevenza nemadenga gume omusiki obva amisikidza chinhu chinonzi fungo. Saka fungo igukumba ramasaisai. Masaisai anowanikwa ari gume badzi mukumiririra madenga gume omusiki. Saka nzvimbo kana nhengo dzomuviri dzinomiririra madenga aya ari gume ngoidzi. Kune moyo, kune moyo ngoliver, sorry, kune moyo, moyo ngoheart. Kune chido chemoyo kana chirupe ngoo liver. Kune mabafu, mabafu ngooma lungs. Kune ropi kuna ropi, ropi ngoo brain. Kune dumbu, dumbu ngoo stomach. Kune hura kana svusve, hura ngooma intestines. Kune mbabvu, mbabvu ngooma ribs. Kune munhusiyanisa, munhusiyanisa ngoo pane chikokoko panosakisa munhu uzikane munhurure here kana munhurume. Kune magadziko nezvidenha ngopane mahips apa kubva pachiuno kusvika pamabvi. Kune zvekare kubva patsoka kubva pamabvi kusvika kutsoka ngoimwe zvekare nhengo inomiririra denga. Saka moyo unomiririra denga rinonzi gadzika. Chido chemoyo kana chirupe chinomiririra denga rinonzi chisichisva. Mabafu anomiririra denga rinonzi ava. Ropi anomiririra denga rinonzi chivenyanya. Dumbu rinomiririra denga rinonzi chiriko. Hura hunomiririra denga rinonzi chaicho. Mbabvu nemusana zvinomiririra denga rinonzi kumbira. Pamunhusiyanisa panomiririra denga rinonzi muvambi. Kubva muchiunu kusvika pamabvi zviri kusanganisira magadziko nezvidenha, zvidenha ngomahips kusvika pamabvi zvinomiririra denga rinonzi chidzorera. Kubvawo pamabvi kusvika kutsoka kuzvigunwe uku zvinomiririra denga rinonzi pachabva. Nokudaro kunoona Musiki vakasika munhu zvakarongeka. Chikonzero vakapa munhu masimba nehushe kudai ubambe hushe nekuva mambo pamusoro pezvinhu zvose. Vakabva vamupa nhengo dzemuviri dzinobamba masaisai emumadenga ose gume avakasika. Saka nhengo imwe neimwe yangoreva inobamba masaisai vedenga rime nerime rainomiririra. Zvinosakisa munhu unomukana wokugona kunzwisisa kana kusevenza kana kuchaira zviri mudenga rese riripo rakasikwa uchisevenzesa masaisai aro anobamba mamuri kuburikidza nhengo dziri munesu. Somuenzaniso, munhu unogona kuchaira kana kusevenza nemasaisai agadzika kuburikidza moyo. Munhu unogona kufamba kana kusevenzesa kana kuchaira zvinhu zviri kudenga rinonzi chisichisva kuburikidza chirupe, chido chemoyo, liver. Munhu unogona kuseenzesa kana kuchaira zvinhu zviri mudenga ava kuburikidza mabafu, malungs. Saka zvose izvozvozvo isimba rakwakapuhwa nomusiki nemvumo yakwakapuhwa nomusiki kudai kugone kuchaira nekusevenza kana kukokera zvinhu zvose zviri mumadenga ose kuburikidza nhengo dzemuviri munesu imomo mumuviri medu. Saka mbiri kunoipa kumusiki nekuona kukosha kwomunhu uko musiki wakamupa. Chikonzero wakamupa mvumo yokubamba masaisai gume avakasika avanochaira navo madenga avo gume. Saka isusu vanhu kunofanira kubambana kwosevenza pamwe kworumbidza musiki muponesi uye kwova nehumwe hwokuchaira nekukokera nzvimbo dzose madenga ose akasikwa isusu kuri pakubambana kuine muono poshi kuine shoko poshi kuine mufungo poshi zvinosakisa kuda kwomuponesi kunobva kwozadzisa pasika rawo kunobva kwozadzisa mumadenga awo ose awakasika. Saka munhu chinhu chinokosha chikonzero ngoo akanzi Mwari pakuvamba. Mwari zvichireva chakafanana nomusiki. Saka hurudziro yangu kana kurudziro yangu kunesu kwose vanhu savana ngakubambane kuchaire madenga ose nekukokera zvinhu zvose mupasi namadenga ose mumbiri youmambo kuri murudo pakubambana kugone kumutsiridza zvido zvomusiki pasika rawo mumbiri yahwo nhengo.